nedare ndidzoke ndafunga ndakadzoka ndakanzi nedare ndidzoke ndafunga ndakadzoka ndadzoka ndakawana aripo vandavashedzera ndafunga ndakatosvika kumba zvoma 7 dzekuseni ndata ndavashedzera varamba vakanyarara vabuda vaenda ndafunga ndanekamwana kasisi vangu kandikaenda nako vakatanga vachemedzeka nzaramba mamusina kana chikafu ndata iwo ita sai dzokera ine zviri nani nyamwe ndagara nenzara zvina basi ndafunga vandaenda kwababu kuma12 ndaenda kwababu wacho ndikati ako mana enyu mambomuona zvikanza ndambotaura naye kuseni akati pano kwandoda kuenda ndikati alright nguva iyo baba wacho vandazosangana nawo ndati regai ndiende hangu kumusoro kokumunin'ina wacho ndasangana nawo zvanzi ko vauya here ndikati havana zvanzi imi kwavari mamuchidei ndikati hamuna kana chikafu mumba angobuda ndashedza munhu aramba akanyarara zvanzi ai mimi garai timboona ndofunga zvokuma 2-3 vauya vandati naimi kuda kuti ndigare chirudzwa imba mumba muna chikafu zvikanzi $20 yawakatakura ndotsvagisa chikafu ndati alright vandaenda kumba vandapiwa hupfu nemari vandatenga chikafu vandadzoka pamba pake vandatanga kugara ndakagara ndofunga 4 days pasina kutaudzana pasina kupindirana mumba ndofunga ndakavashedza ndakati inini ndibudire hangu pachena zvikanzi uda kudiwa zvokuita sei uda kuberekewa here kana urakidza kuti kudiwa udaitwa zvokuita sei iwewe ndakakusungisa unofunga sei pfungwa dzako atako inini ndikaenda kudare here vakaenda kudare vabereki vangu zvikanzi handinei nazvo izvozvo ndofunga pedzepo mukoma wacho ndopa akauya akutaura ndofunga mukoma wacho akapedzera akataura kuti ndinotokurova ndikati asimukai murove ndofunga ada kusumuka bvabatwa nababa wacho wangu aripo ndikati ko inini ndakakutukana here inini pese panongouya ndofunga munongotipopota handikutaudzei ipopa ndopanda kudaire kuti achisumuka zvenyuita sei murove handina kana kukutukanai zvino inini ndopandati ndaneta ndamboshingirira dare randidzosa kuti mbokudzoka ugare ndaneta ndofunga ndauya negupuro ndimupe murume wangu kana ane pfungwa dzokuti ndidzokewo kumba kwake achazotevera ndauyawo negupuro rekuti handichada kana akuzoda kuti mukadzi wangu ndachimuda achazotevera kumba kwedu nauye vaviri ava inoita sekunge yakuda kuti tangidzei asi inyaya yagara yanga yakataurwa kare kumashure vanhu avagara vanga vari kunetsana dare rakamboedza kuvazoreredza kuti vange vachidzokerana asi zviri kuratidza kuti vari kuramba vachishupana saka panguva ino ndachida kungobvunzawo kuna Toga kuti uri kuti kudii nezviri kutaurwa nemudzimai wako aiwa nhoroondo handiteudzida nyaya yenyu takaitaura kudhara mudzimai wako zvaataura pasvika wapanga ari kuti inini ndaneta nemagarisirano atiri kuita ina handichada ari kuti ndauya negupuro kuti ndikurambe iwo uri kuti kudii zvakutaura ndakamubhuya pano munhu akanditiza naye pakura chibati kumba ndakabvunzaroko munhu akunditiza ona ndiananga nomuning'ina wangu nyini ndovazvishashira kutaura saka adzoka apa munhu akaisa meseji kumukoma wangu zikanzi ndikuda nhamba dzemukadzi waToga mudiki ari kweri ndakapedzana naye kutaura naye kare ndovana mufonda vana kuti ofoni ita ano munhu aita nomubvunziro waidei wenyaya ndingapesana kuti azo ai ndingowa saka muchidimbu uri kuti kudii ari kuti hachada handinongotamba nezvavanenge varonga ameno kana paine mwana chekutaura amboti pamusoro nauyikai nguva yatorera mudare ichiedza kuvakuruza vanava yareba hapana ari kuda mumwari kana imwe tsangamiri ziperi pamusoro idare musati maisaona changamidzi kutaura ngo pano chino chidimbu chandakataura ndechekuti vanhu ava vakasenza vese kubva panesi kusvika vapedze kupisa foja pakuzoketa foja ndiyakaswirwa nemurume mukadzi akwake kutengesa akatengeswa nemurume mukadzi akangopiwa $40 pafoja yese semunhu airi kunzi akaita zve2 chakuti us mukadzi akapiwa $40 chete saka ipapo ndipano chimwe chichemu ipapo manje nyaya yacho maitaura pasi
imimi muri kudzimanda kuti muri kuda zvamakashanda nemukuwasha wenyu here muri kuti uyu awano zvake ndipangandoti areedze kuba imimi vanje maingobatsira mwana wenyu nokuti imimi makati vakawana zvakadai vakazoita zvakati iye muridzi aripo iye chake chakwanisa kutungura nyaya yekuti murume wangu handichada ndauya negufuro ndiaifanira kuisa nyaya yake. Saka imimi makati vakazorima vese vakazodai iye aripo nyakurima pamwe ari kutoziva kuti ikoko aingoswera akarara saka asina kushenya iyo. Saka imimi manje mapinda pasi penyu iisei kuna Changamire. Musoro Changamire panyaya yatoga iyeye yatidetsa kwenguva yakati rebei yazosvika panhasi pokuti mudzimai auya ari kuti ndikuda kuramba murume tinekukurura ndine urombo kuti nyaya iyi tambozama nepatinogona nedzimwe nzira dzatachishandisa kuti imba iyi isaparara. Ine makatasa zera racho ndevechidiki vari kurambana zvinosumisa. Izvo zvimakatasa zera iri hapana mwana futi. Vanobvira vaita mwana handichiona vanoita mwana vanalava nhasi vakurambana mudare ramambo havana kana kubvira vaita kana mwana. Vamwe mavaona kuseni varambana mwana nenhumbi ne4 mani vatorambana muno mazera iwaya. Saka kuti dambudziko semadzimambo kuti isingatarisa zvinhu zvakadai izvo chidambotira kubatanidza nofunga kana ndisingakanganisa vange akasika kutosvika naka 6 so ndorega rega patine tine sitting pano vanotouya yopinda kuti tine kuti hakutoitangisa so ndorega rega tinenge tiina chiedza kuvabatanidza. Saka ndatatsona kuti aiwa nhasi muchato kana zvaramba kaunogurwa unodamburwa muchato. Saka ndakudzoka zvakaringa kuna amai kuti mashinga here pamberi pamambo kuti handichada murume uri kudi Musoro inini handamboshingirira amai chate nhoro ndashinga hungu handina ndashinga mashinga zvezviwa zvemurume handichada. Chinoratidza chii kuti ini ndoti murume handichada zvezviwa ndaramba murume ndati muchada kuti ngauperi ndauya negufuro ngaemise kipura paimbusi toga hauna kuya nababa here vari muno waina nani muno anongonomira sababa ngauye baba toga kasemba Tenga mambo ya udara mnayama kapika trao salisi. baba manzwa mwana wenyu murora atanza ndichada murume ita ndambozama ndipandinogona kuti pamwe ndimise imba zvaramba ndogaatisa kukuru pamberi pamambo munoti kudini Chakamira handingakwanisa kutaura kana vachinge vatendera nazvowo mwana wangu senhuru handichandingakwanisa kutaura. imimi zvamamuchitaura kuti pane ushandwa pane chii chiripo pakuzvibatsira zvinhu izvi munozouya handi ofisi munouya tokubatsirai zvakashava renyu zvinoda kuti zvibatsire kana zviro zvedhemenyu zvamuri kutaura zvacho nemabhalansis aripo munenge muchiziviswa chikubatsira zvinobhatirwa sei zvinozvika mune chimwe chekutaura aiwa chokutaura sofa handina panganchina ndipapo ipopo kuti awanewo chakashanda nokuti tichitarisa inini nditoona vanhu vandinoshanda navo vanditotoshanda naye mushando ichitomutora chimbadhira 500 kupera kugora katoka ndi $40 imanje chinobuda chine chekupedzera kutaura here toga Ini ndeta nokudzokera mashure. Mwana kukombora kwaita bega. Nyaya yemombe yake yandikapera mudzimai yangu anyepera kuti ndabva pamiri. Ndakatazvira muzuku wangu kamubvuni. Ndokamona aipinga painayo mombe. Ameno vocha rakudara tezvako ndakatengesa koja kuti atengesa koja kupamba. ora itirega izvo zvinozokubatsira handiti zvinozobatsirana
ende munosaina vanhu vari kumabhadhara mari edare saka tatora 40 dollars tezara muziko wamari yenyu emakire mainda panotora yangu 40 dollars edare ndacheka mabhuku mangu anobhadhara 12 dollars ndaitsangamire For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.